Haleluya. Ndoza makanzwa Ichinzi takapanyira pambapani ikonena kuzo kwatiwa sabula lisango lo watunywa azina kudalo akatofona yenyasha tichipa akatofonera mapurisa ku Hatfield akunjalo siko enunyasha wafonera mapoesa ase Hatfield vakatouya vakavachimhanya wafika bekitchen vachisvika chona vanhu vamire dhora kashama befika vaibona abantu abamile isango livuliwe vakurivhara richingovhara belivhala belizivhalela vakati ko papazi vandepapi besithi kugqekezwe kukepi la Dr. Mazha akavatsanangurira uDr. Mazha wabachazela vakati anopenga hende pamwe akadhakwa hende bathi awekanga lona mhlawumbe udakiwa sambeni Afrika yedu amen Afrika yedu haleluya ngati ndidzime shoko rainzi takapaza pambapani ngithi ake ngicithilize othiwa sagqekeza Afrika yedu amen Afrika yedu haleluya tabva ipapo sesisuke lapho nyaya dzakazoramba dzichifamba izindaba zaqhubeka zahamba ndopa takatozoona tatotumirwa masamanisi ndopa tatoona tatotumirwa masamanisi ila sabona kwa sasithunyelwa amasamanisi ku high court high court ndopa tinopinda kwemarespondent nechechi kwechi ila singena kona marespondent nebandla nyaya dzakava dzapinda apa dzakapinda dziri mbiri andakusvika kwenyuka izindaba kade selifikelana kufika amandaba amabili Afrika yedu Afrika yedu haleluya kwa chairman kwandanda kusvika lana sekuindaba kachairman akade sekuya khona Afrika yedu haleluya Afrika yedu amen ndo mafambiro akaita zvinhu ya waitako ndingati chimwe chinhu chandasiya ndeichi okunye ngikushile ilokho musi wa 22 vaita musangano wavo kuchivhu ngomhla ka-22 babe nemhlangano echief 22 March vaita musangano wavo kuchivhu sebengenile nomhlangano wabo echief musi wa 23 ngomhla ka-23 23 March yeye 23 March Bishop Ngoni Mazha Bishop Ngoni Mazha Bishop AK Mazha Bishop AK Mazha James Mazha Bishop James Mazha Bishop Richard Juru Bishop Richard Bishop Tafa Bishop Tafa Bishop Siam Zhombwe Bishop Siam Zhombwe takaenda kumba kwa mudzidzisi saya endlini ewathunywayo kwakunovazivisa kuti mudzidzisi besobazisa ukuthi owathunywayo patsamba yamakativerengera musi wa 19 March kule yancwadi enasifundela yona ngomhla ka-19 March musi wa 20 vamwe vedu vakaenda vakanonyepa kwa president abanye bethu bahamba mhla ka-20 bayoqamba amanga kupresident saka nokudaro sakazoledzwa kumapurisa tikavataurira zviripo okunjalo nathi sabizwa emaphoyiseni sabachazela okukhona saka tiri pano musi wa 19 takati tichaita musangano kuchivhu sikhona lana mhla ka-19 betizoba nomhlangano kuchivhu saka musangano takazokanzura kuti hauchavepo lo mhlangano sawukhansela ukuthi awusaba khona utakawati paita mashoko asiri iwo ngokuba sibona ukuthi kube khona amazwi engewona asi vamwe vedu vakaenderera mberi nemusangano abanye bethu baqhubekela phambili nomhlangano zvino tinokumbira kuti kana covid yapera sicela i-covid uma isiphelile mutidedze zviso zvamakamboita nisibize njebekade nike nayenza togadzirisa nyaya iyi silungise lolu daba vakati zvakanaka wathi kuhle Bishop Alfred kushamisa Mazha vakati uBishop Alfred kushamisa Mazha wathi mudzidzisi ndinotenda nebasa raMwari ramakandipa kuti nditungamirire owathunywa ngiyabonga nomsebenzi kaNkulunkulu wanginika wona ukuthi ngiwukhokhele zvino basa iri handingarigoni kana musina kundikomborera lo msebenzi ngeke ngikwazi ukukhokhela uma ungakangibusisi saka ndinokumbira kuti mundikomborere ngicela ukuthi ungibusise kanzi zvakanaka kwathiwa kuhle uya ndikukomborere iza ngikubusise ndomba wakomborerwa wabusiswa kanzi uya nemvura yako kwathiwa iza namanzi ndomba ina nemvura yake ndomba yakomborerwa wabusiswa manje takatenda Mwari chose sabonga uNkulunkulu Afrika yedu amen Afrika yedu izvi zvose zvatiri kuita musangano waapostoli waAfrica konke sikwenza ebangela abapostoli baAfrika kana kugadzwa kwemabhishopu nevafundisi vatakazodza ukubekwa kwamabhishopu namafundisi esibabekile takaenda kuna mudzidzisi saya kowathunywayo Bishop kushamisa Mazha vakati uBishop kushamisa Mazha wathi mudzidzisi makore mashanu apera makati hakuna mufundisi kana bishop anogadzwa wathi 5 years seziphelile wathi akekho umfundisi noma uBishop engabekwa tinokumbira kuti kana bvatenderwa tinogadza vatungamiri wasethi sicela uma sekuvumelekile siyobeka abakhokheli Afrika yedu amen
zvikanzi zvakanaka itai kwathiwa kuhle hambani niyokwenza. saka izvese zvatinoita zvine blessing yani konke esikwenza kune-blessing yowathunywayo. Afrika yedu, Amen. Afrika yedu. Haleluya. Zvino tiri pamashoko aya Sikulawo mazwi andakuverengera nezviri kuitika mucheche, esinifundela wona okwenzekala ebandleni. ndakuverengera pazvakatangira handiti Nginifundele la kuqale khona nezvazviri kuita nezvazvakaita, nokwenzekala nendlela kwenzeke ngayo. asi tinotenda Mwari Siyabonga uNkulunkulu. nokuti shoko iri takatapuwa yambiro nenyevero yaro. Lelizwi sike sakhunjuzwa ngalo Musi wa 14 December 2019 ngomhla ka-14 December 2019 tiri pamsangano webhodi pachivu. sisemhlanganweni webhodi endaweni yechifu. Bishop NC Mwasha Bishop AC Mwasha neni Bishop Juru nami Bishop Juru takamira pamberi pevanhu. samira phambi kwabantu. Bishop NC Mwasha akati uBishop AC Mwasha wathi ndine mashoko akabva kuna mudzidzisi nginamazwi awasuka kwathunywayo okutanga ndokuti mudzidzisi vanotenda chose pamusoro pevanhu vari kuvatumira chipo, owathunywayo uyabonga kubo bonke abantu ababathumela isipho. vari kutumira zvipawa Mwari avawedzere, abathumela isipho uNkulunkulu ababusise. Mwari avakomborere. uNkulunkulu makababusise. Kechipiri okulandelayo ndakafonerwa naKasima ngifonelwe nguKasima akati pane handwork kunona mudzidzisi pane mashoko anodati muziye mugozotaura jenasekitari audze vanhu. kwathiwa izanana nowathunywayo khona amazwi engifuna ujenesekitari azotshela abantu. Saka ndakati kuna Kasima ngathi mina kuKasima zvose zvinotaurwa namudzidzisi maererano necheche nyora pasi, konke ekukhulunywa nowathunywayo mayelana nebandla bhala phansi. nokuti nyangira ukanditaurira nefoni ndinozokanganwa zvimwe, ngokuba noma ungangitshela ngefoni ngizokhohlwa okunye. saka unofanira kuti uzvinyore pasi. kufanele ukubhale phansi. Saka chinyora izvozvo zvawangati ndiwe kuzonzwa zvigozoverengwa najenerali sekitari kuno kuchifu. bhala phansi lokho ubefanele ngikuzwe kuzofundwa ngujenerali sekitari khona lana echief. Saka muchanzwa zvinoverengwa nizozwa okuzofundwa. ndobva ndaverenga kudana. ngafundwa Dzidziso yemuranda waMwari Paul Mwasha weAfrica, ifundiso yenceku kaNkulunkulu enesiphola Mwasha waAfrika. number 8 Jefferson Road, Hatfield, Harare. Number 8 Jefferson Road, Hatfield, Harare. Kune vari kuita zvikwata vachironga zvakaipa. kukhona ababa namaqembu behlela okubi. Stop it. Yekani Ndapota hanga ngiyanincenga wataurire kuti Mwasha wati stop it. batsheleni ukuthi uMwasha uthe stop it. Rambai vakomana, rambai. nqabani madoda nqabani. Handisi kuti vanhu ngavarege kunamata, angisho ukuthi abantu mabayeke ukuthandaza. asi ndiri kuti musarangane zvinhu zvakaipa njalo ngithi ningahleli izinto ezimbi zvinoisa vatendi panjodzi. ezibeka amakholwa engozini. Munhu mumwe chete ari kuzviita, umuntu oyedwa okwenzayo zviri kutanga step by step kuqala step by step kusvika zvaisa cheche yose pangozi. zigcina sezibeka ibandla lokhu engozini. Zvinokwete ngatizvirambei njalo cha masikunqabeni vatiri vashoma, bese bancane. ngazvirambwe vakomana. masinqabeni madoda. Stop it. Stop it. Hazvisi safe. akukho safe. Namata henyu usiku, thandazani ebusuku. asichenjerai vakomana. qaphelani madoda. Mose mune vakadzi nevana vamunorera kudzimba dzenyu, nonke ninabafazi nezingane ehlala nasezindlini zenu. asi kana muchidaro njalo menenze njalo hapana kuchenjera. akukho ukuhlanganipha. Mabhishop amabhishop nevafundisi namafundisi idai vatendi, thandani amakholwa. ivai nerudo. ibani nothando. Mwari rudo vakomana. uNkulunkulu uthando madoda. Mungatungamire sei kana musingadi vatendi? ningakhokhela kanjani uma ningathanda amakholwa. Stop it. yekani lokho. Kana muchirega vatendi vachienda vega kumasove, uma niyeka amakholwa eziyela wodwa emahlani imwe musingadi, nina ningayi. kana vakakanganisa vanobatsirwa nani. uma bengaphazamiseka bazosizwa ngobani. Kwirai navo makomo, gibelani nabo izindaba. vadzidzisa kutsvaka Mwari nibafundise ukuthi ucinga uNkulunkulu nekureurura zvivi zvavo. nokuhlambuluka izono zabo. Ninavo ninabo nekuti mazuva ekuguma kwenyika asvika, ngokuba izinsuku zokugcina komhlaba sezifikile. vanhu ngavave vechokwadi. abantu mababe beqiniso.
vana vadiki ndovonyanya kuda nhume izingane ezincane zona sezithanda inceku kakhulu vakuru vachitoti dai afa abadala bethe ngabe seshonile kana ndikaramba ndiri mupenyu uma ngiqhubeka ngisaphila mwari anoramba ari pakati penyu vanhu uNkulunkulu uzohlala ephakathi nakwena abantu ziva izvozvo anikwazi lokho vanhu vaenda kusowe abantu sebayilehlana ngavanamate chaizvo mabathandaze kakhulu vachireurura zvivi zvavo behlambuluka izono zabo vasingatyi kana kunyara bengasabi noba ukuba namahloni nokuti indiri wakanaka nokusingaperi ngokuba mina ngimuhle nokungapheliyo ndinogara muumwari nekusingaperi ngihlala kubukhulunkulu nokungapheliyo ndinoteerera mwari handitye vanhu ngilalela uNkulunkulu angisabi abantu ndinokudza jesu ngidumisa uNkulunkulu ndamirira kupinza vanhu mudenga ngilindele ukungenisa abantu ezulwini vose vanonditeerera vanorarama bonke abangilalelayo baphila nangaphakathi vose vakaramba kunditeerera bonke abanqabileyo ukungilalela vamwe vari vaduku abanye besebancane usateerera idambudziko ukungalalele inkinga asi general secretary bishop julu akanditeerera ugeneral secretary ubishop Julu wangilalela kuze kube namhlanje anongonditeerera aneni uyangilalela unami upenyu ari kunamata zvakanaka uyaphila uyathandaza kahle haana kumbotsaudzira akaze aphambuke zvino ari kufara namanje usajabula general secretary julu nevana vake ugeneral secretary Julu neingane zakhe vari kundibatsira chaizvo bayangisiza vangu vandakapiwa najesu obami engabanikezwa nguJesu vanonditeerera bayangilalela ndinorayira day and night ngiyabalayela usuku nasemini vatirarama saizvozvo bephila kanjalo vasingateerere vachapera kufa kuti abangalaleli bazophela ukufa bonke zvino zvakanaka here kuhle na munhu umwe chete ari kuzviita umuntu oyedwa okwenzayo zviri kutanga step by step kuqala step by step kusvika zvaisa cheche yose pangozi kuze kubeke ibandla lonke engozini kuda mari ukuthanda imali it's bad kubi zvino vasingateerere vachipikisana nedzidziso yangu abangalaleli bephikisana nefundiso yami vachafira muzvivi zvavo bazofila ezoneni zabo let us keep on forward masiqhubekele kuya phambili vanotevera pauro vari ever good abalandela uPaulo manje waAfrika bahle those who are backward bonke ababuyele emuva leave them bayekeni they will never be forward ngeke basabela phambili misangano yedu iri kuenda mberi muri kuzviona here imihlangano yethu iya phambili niyakubona na cheche yedu iri kuenda mberi muri kuzviona ibandla here lethu liya phambili niyabona na the African church the African Apostolic Church forward phambili never backward ngeyibuyele emuva we are the soldiers of the Father and Jesus the Son siyamasotsha kaNkulunkulu noJesu Kristu vanonditeerera vanova safe abangilalelayo baba nempilo vanomutenda havachanyadziswi abakholwayo abajabhiswe vanotenda Pauro havanganyadziswi abakholwa kuPaulo abajabhiswe vanoteerera havadoni abalalelayo ngeke bewe vasingateerere vari kudona abangalalele bayawa vanoteerera magama abalalelayo bahamaqhawe musafurirwe nemaremayo ningakhokhiswe nalaba abangazi nemapenzi ayo nalezi nhlanyo ngazvirambe makuyekwe musagamuchire zvinhu zvakalamba ningamkele izinto ezintsha vakomana madoda aiwa vakomana hayi madoda ngatirambe zvine ngozi masikuyekeni okokuyingozi ngatikurumidze kuzviramba masishesheni ukunqaba please stop it asikuyekeni vandakadzivisa kuita izvozvo havana kuzozvidzokorora labo engathi bangakwenzi lokho abaphindanga bakwenza vasina kuzviteerera abangalalelanga vakaparadzwa nafata bahlabalaliswa nguSathane misangano yedu nemagumano edu imihlangano yethu namabuthano ethu ngatirambe tichiita masiqhubeke sikwenza kuti vanhu vave vatsvene ukuthi abantu babe ngcwele nekuti ngirozi dzekudenga nedziri panyika ngokuba izingilozi zasezulu yasesemhlabeni zvabatana sekuhlangene zopatana yila ava sesikhona chinhu chimwe chete sekuyinto eyedwa jenasekretary juru General Secretary Julu ngasimbise zvinhu izvozvo makaqinise lezo zinto Africa